Right, muri yeZimbabwe tadzoka zvekare nemukadzi iye akabuda mastreets esocial media achitaura iye kuti akarombera kuti agone kutengesa nekuita laki panyaya yevarume. Ari kutaura iye kuti mhiko yake yainge iri yekutora maspams padhei vaitora 5 liters yemaspams yevarume vaisveta nemuromo. Paanomutsvoda kana kurara naye vaibva vamasveta, kana kupiwa hagi nemurume maspams vaibva vatora, ende vari kutaura ivo kuti vaisa muhari yeropa. Right, muri yeZimbabwe mazvinzwira zvaiitwa, ende nyaya inofanira kudzidzisa varume vakawanda vanoenda kumabhawa aya ana Akis, ana Big Apple, kune rimwe rere rinonzi Gehena rere. Munoziva zvinenge zvichiitwa ikoko, asi hamuzozive kuti kutengeserwa kwamuri kuitwa nemari. Unonzwa muri uchinzi $2 uchinzi $1, obva wati aiwa ndawana wakachipa, asi hauzozive kuti no, munhu iye atori neprofit kudarika iwewe uri kufungidzira kuti wakawina. So ngatinzwe nyaya iyi zvizere, nekuti mudzimai uyu azotibata akati aiwa ndiendeseiwo kwamambo Mutize, ndinotaura nyaya yangu ikokoko. So takuda kunzwa the latest update, chamuunza pano pamambo Mutize chimbori chii. Taura henyu sister, nyaya yatakainzwa, asi for the benefit of avo vasina kunzwa nyaya iyi, toda kuti mungotipoka brief nemuromo wenyu zvamaitaura uye zvemuchizvipa umbowo hazvo. Nyaya itika ndekuti ini ndaenda basa rekuenda kubhawa chiita zvechihure. Asi kunzwa Ndaenda kubhawa kunoita zvechihure, mabhawa emutown. Saka ndaiti ndasvika ikoko ndikangotarisana nemurume ndikatomuhaga, ndichitotora urume wake paari nenomaisa muhari nje munhu anga akaromba chida kuita mari. Asi izvezvi zvinhu zvekuti zvakutondinetsa kana kuvana chaiko ndikangoita mwana anofa kuda kweizvozvo handichagari zvakanaka. Saka zvinhu zvandida kuda kusiya nemabhizinesi yavo ndakatoita nekutotenga mota, but mota yacho haichatofambi. Alright, nyaya mabasa andaita. alright, tiri ipapo. Imimi maikechesa here kuti muwane kutora maspams aya? Ndaikechesa kana kusakechesa. Murume wacho ndikangotanga ngotaura naye zvaibva zvatongoitika ipapo. Kana ida kungondikecha taibva tangokechana, zvibva zvatoita. Pazuva ndotora 5 liters yemaspam ndinodira mahari. Alright, mambo Mutize takuyaya kwamuri. Anzwa zvangu wachichema wachiti mambo Ushua ari handisugona kuitakura rekupisa. But chatoti ari ipise ndechekuti iwo vanga wane mukova wanga wakapiyonzi hari yenyu hamufanira kunge muchizoregedza kuisa mbeu. Iwo akungorarama wakuregedza zahari mbeu. Saka zvinhu zvinoshanduka bamunini. Inenge redu zvikambo kwawo. Right, kuti ndinorwa basa sezvipi sezvozvo ndinotora hari tinoizorodza. Muzvina akavapa ari kunzi akafa. alright. Kunzi vanarombera munyika navarombera munyika yeMozambique Akafa. Saka inini kamunhu yakosarenda mushonga wake adzirari handigoni kuuramba. Mukadzi akaratidza kuti zvinhu zvake aiwa zvinenge zviri kufamba zvakaita sei zvakanaka. Ndikuona abata iPhone hombe isingaiti. Ndozvandaona plus vakamecha. Okay, inini ndine pandoda kuti tingojekeserana. Mukutaura kuti imimi makasvika pakutenga mota nedzimba. Besides kana takasati tatosvika kumota chaiko, foni yamakatobata tikuona kuti aiwa ifoni dziri kudarika 1000 kana dziri kutengwa kunze uko. Akungonzwisisa kuti mari yamaizoshandisa ndiyo ma$5 nema$3 ekukecheswa here akasvika pakutenga mota, kana kuti pane zvaiitika pamushonga apa, nokuti ndo patoda kuti tinatsonzwisisa kuti mari yakabva kupi. ma$2 nema$5 aisatenga mota, asi pandatora urume uyu ndaitozoisa mushonga wangu imomo, zvekuti ndaiti ndikazosangana kana nemunhu murume town aitondipa mari inotenga chero ndisina kurara naye. Ndo pane mushonga wacho wekuti pane mushonga wangu ipapo. Saka maspams aya pamakapiwa hari ainzi akapinda muhari zvaizenge zvichifamba sei, uyezve pane here maeffects aiwana varume vamainge muri kutorera urume hwavo?
varume vaisawana mainfects but maspam aya ndaizongoona adzikira mari mandaimaisa ndosaka ndaizonzi ndaisafanira kuregedza kuisa maspam iyayo marimo. Okay, mari iyi imari yekuti maikwanisawo here nge muri kusenda kunana mai nana baba semunhu ainzi mwana ari kuHarare? Hayange iri mari yangu ndega, yanga isiri kudya nehama. saita kuti ndipe hama dzangu. Saka pakati pemwoyo wenyu muri kuda kuti mambo wakubatsirei sei chaizvo? Ndopatoda kuti tinatsonzwisisa. Ndoda kuti vandibatsire zvese zvibve mandiri, zvemushonga zvitopera, zvitongogara zvatopera mandiri, tsvage basa. Kazhinji mushonga paunoenda unoenda nezvinhu zvawo, chokwadi unoenda nezvinhu zvawo. Chokwadi here mambo kuti mushonga unoenda zvese? nezvinhu zvawo. NeIphone iyo irikuenda nemushonga wayo. Handimutorere but tinozongofa nokasika. Are you willing kusiya upfumi hwese hwamanga muinahwo, including life iri luxury yamamuri kurarama iyi? Ya, ndokwanisa kusiya nekuti handichatokwanisi kana kuita mwana chaiye. Ndiri munhu akudawo mwana. Ya, bvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti mushonga uyu chii chamakunyanyoti handichaudira chaizvo nokuti ndiri kungonzwa muramba muchidzokorodza pekuti mwana, asi kuti munatsotsanangura kuti pane zvauri kuita here zviri kuafekta upenyu hwenyu besides kubata mwana. Chii chiri kunatsoitika zvaita kuti imimi musvike pakuti no, neupfumi hwacho hwese ngazvienda hazvo ndisare ndiri in peace? Chakuitika ndechekuti dzimba dzacho dzandakatenga hadzikwanisi kana kugara munhu. Mota yacho yandaifamba nayo ichatofambi. Ndikada kuti ndiite mwana anofa. Okay. Mambo, vanobatsirika here mai? Batsira hama ndokubasa handivhundukezve mabhedhi issue. Muri yeZimbabwe tichakuigirai another episode pamusoro pamai ava. Hatichataura zvakawanda. Kana hari yacho mureZimbabwe datiwaiona. Ya. Ende mambo ndanzwa muchitaura imimi muchiti hanzi hari iri kupisa. Hameno kupisa kwamuri kutaura uku chii chiri kunatsoitika nehari? Chakanyanya kuti vakakanganisa mhiko dzavo. Saka zvichada. Wainzi waise maspams munenge mune zvinhu zvanga zviri mukati. Haungodire mahari mbeu mahari isina chinhu. Ibipi like magic. Mambo. Amo. Batsirai amai ava. Kedza ndabatsira.